Ndati munyatsoteerera guys, Facebook haibhadhari maviews. Facebook inobhadhara mainteraction, inobhadhara maengagement, inobhadhara mareaction, inobhadhara kuti vangani vakomenta, vangani valaika, inobhadhara kuti vhidhiyo rako rasvika kunyika dzipi, raonekwa nevanhu vari kunyika dzipi. So you find out kuti vhidhiyo rako maybe ringoseculator muZimbabwe chete, maybe vhidhiyo rako ringoseculator muSouth Africa, but vhidhiyo rako rinofana kutofamba, rinofana kutosvika kuna UK, rinofana kusvika kuna America, rinofana kutosvika mberi kuna China. So ndo zvinobhadharwa izvozvo, hakubhadharwi kuti kwanzi waita maviews mangani. Tarai mari yandakawana pamaviews ayo andakaisa apo guys. Tarai muone mari yandakawana 1 cent pauyu, but umwe munhu anogona kuita 2000 views but agowana futi 1 cent. So haibhadhari maviews Facebook, inobhadhara mainteraction kuti vaengage vangani pavhidhiyo rako pangava paposta rako. So garai muchizviziva izvozvo kuti Facebook haibhadhari maviews. Thank you guys.